allowed into the UK. Azvipere bushe panguva inoi vanhu vakumira ava nechisimba. People right now they're blocking the first lady wenyika yeZimbabwe Auxillia Mnangagwa kuti aiwa ngavagare muZimbabwe make ngavasauya kuUK. Kwatiri kuona kunzi next month senhau dziri kungotendera pasocial media vamwe vakati that's why vamuona journalist vana Blessed Mhlanga they were released aiwa chimbi noda kuti vaiziva kuti ndo nhau yakanga iri at the top at the foremost yakanga achafesera resistance United Kingdom. Nobody subscribe or like on the bell icon. Tivina panapa pa Hindu X vanoposta maposters amurikona kanzi let's stop Auxillia Mnangagwa from attending the Place Summit 17 to 18 June. Panapa anwe achinyora caption achiti Auxillia Mnangagwa should not be allowed into the United Kingdom. His involvement in Zimbabwe's political repression and abuse of power must not be ignored. The UK must stand for human rights. #NoEntry. #sanction Auxillia. Ndomasvika kuda panapa vachiti aiwa Auxillia Mnangagwa anofanira kusanctionewa nekuda kwerepression vanokonzeresa nema-human rights violations avanobreaka munyika yeZimbabwe. Panapa tinoona kuti this poster rine maplacards akabuda anyorwa achinzi fix the health system, Zimbabwe's lives matter. Mumwe panapa panyika panyanzi she is answerable to lack of democracy, lack of transparency and human rights violations in Zimbabwe. Your voice matters. Stop abductions, corruption, arbitrary arrest, maternal deaths. Tomasvika kuda panguva ino yatirikuona kuti United Kingdom panguva inoi ava ndo iri pamusoro panguva inoi iri kuramba ichiti Auxillia Mnangagwa aiwa haazofanira kualaiwa kupinda. Kana achikapinda we are going to show here aiwa kuti vanhu vakajamuka. Panapa takambonzwa kuti even the British Parliament yanga yakambogadzirirawo size pamusoro penhau dzana Blessed Mhlanga idzi. Tuzive mafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Mabinda kumesection menu mafungiro enyu. Fano subscribe or like, chitwanga bell icon.